Batotanga tori serious because dainga iprenga. Asi ndozvitira chinhu. Ndira ino ndozvitira chinhu. I think that the plan. The plan. Tinogona kuda. Buzina ngambozvigoneri. Ndizvikwanise. Baba D. Ndafunga plan. Taunoti magarira turi kuita panapa ina ndichamakwanisa. Saka ndafunga kuti titore caregiver. Anenge achiona nezvenyu chete personal. Inini nyaya yekunzi ndiperekedzewo ndisachidzowo ichi ndipowo ichi ndiendesewo kutoilet baba D kusvika pakuzviitira tsvina. Ndafunga kuti titsvage caregiver. Akatraina, she is highly trained. Musikana pane wandachotaura naye pafoni apa. Imimi anenge achiona nezvenyu achiketa for all your needs. Pachitsividzo chedu ngwani takati tichaita caregiving yedu yekudanana kuti munhu amane matambudziko. Imimi makutoita nharo. Aiwa dzisi nharo. Dzanharo because isi kushaya kuti tiwane way forward. Imimi makangwani kana maunza nyaya iyi pamberi pangu yese ngoiti zhu. Ini ndingoexpecta kuti ndizvigamuchire zvese kamwe anoti zhu. Saka ndikuda kuona way forward iplan yekuti musikana yaya akubatsire ini. Zvakaoma. Kana zvamuri kuronga zvamuri kuona zvizvo zvinenge ndozvandatoronga ndozvandatofunga izvozvo. Maonera ndokutozviita inini ndindakutoshanda pamba panapa ndindatobreadwinner. Saka ndofanira kunotsvaga mari zvino ndikatsikana ndine muchingosesekedzana ne iyo iyi foni hunza imwe tambanidzai roko munoidi ndinoziva kudaira asi kutoilet hamuzivi unza ifoni ndindatopota ndichidaira ndichiona zvese zvinhu zvenyu zvinonge zvichiitika akana kutobatsira ndo caregiving yacho yamunokuti ndida kuti ndiite munokona kuti handiikwanisi. Hapana chamunombopererwa muchatofarira idea yandiri kutaura ini. Ndataura kuti ndinda breadwinner pano. Ndichifanira kubuda ndichifanira kuenda mabasa ndichifanira kuita zvinhu zvangu. Asi nyaya yekuti munhu ndangotsvaga mukadzi wemumastreets umu atori professional. Mitchie, wauya. Hi. Pindai my pindai. You're welcome. You're welcome. Thank you. Pindai. You're welcome. Thank you. I got to put that. So, what did you say, Magadi? Did you write in what do you say? I want to be pushing. My dear. Abadi. Ndiyanokuoneka sweet voice kanenge donje kakanyorera kudai. Makusekerera. Ndiye caregiver wananga ndichitaura nezvake. Oh. That's good. Wanga tori munzira toya. Ndatatotaura naye pafoni. Totaura nyaya yemazuva ari kuteera ino. Ndatotaura naye pafoni. That's good. Ako makadi henyu akuva caregiver. Makadi tiripo kana makadiwira. Tiripo makadi zvenyu. Hai ndingaungurisi. Muraiti. I'm okay. I'm fine. Sisi munoita kunge muna right. Muri munari free. I want to be munari free. Free spirit jam. Yeah. Ameno tofamba boy. Ndafamba hangu moshi. Ini yakuti apa ndanditori patakataona tese kutaura tese nezuro handisi muchitoti muri pa-emergency omani wezuro manheru muchiti muri pa-emergency situation you need my services very quickly. Yes, and handitori ku-SAI to fly. Yes. Andikuzvidzwa babadzi. Zvakataura kuti professional. Aiwa kusana na South Africa. Yeah. Mamuri patipi kunayo South Africa. Woma muri ku-SA ini ndandiri pa-Cape Town. Yeah. Kachana.
Ndandiri paCape Town. Yeah, so ndine murungu wandinotomboitira kuti masere wandotombova kuti maservice angu pawaterfront. Waterfront munokuziva handiti? Murikuona I chose the best for you babazi. Yes. Ndikanditemberi madhuze titaura tiri kudebvera. Yeah, so ndatolenda nhasi. Izvezvi mamanje nditobva kuairport so. Ndatangoti kuti ndizokunetsai kuti come and pick me up this and that. Ndikati no, let me just. Akatasa pamona pangu apa panotokuredza kuti ndanditobhurura. Okay. Ndobasa racho vandakudedzera. Babazi chimbonyararai. Vanofamba nendege tozokwanira ningotaurawo. Naiwe. Kuwana kwafamba nendege tozokwanisa here. Handii ndiri kuvabhadhara ndavadedza. Aiwa kufara. Kufara. Saka ndobasa randakudedza. Okay. Saka havasi kuona. Tsanangura kuti hamusi kuita sei? Handisi kuona kana tsecha handisi kumboona. Kana nzicha yekudayo kana kai. Rima rega rega. Really, what happened? Ndakazorwa ndiri munaitozvionere. Tsakuna yakatongoitika kubasa. Ndandiri kuSouth Africa for makabvesa. Oh my god. Saka tanguti tichingoshanda kudai izvi. Ndinokuona professionalism. Mungazvione nepapi. Hanzi oinzati vatambidzi. Uchivatambidza. Chipo nditama kuti kwaishi. Ndizvi kuSouth Africa iri. Kunandudza naye kuti murume wamuroda kuti ndishandire haoni. Ndakangotya mishe unoziva kuti pamwe unogona kuramba. Situation iri intense kai. Intensive chaiyo. Situation. Ngade makandiudza kuti haoni ishwari ndowanzoshandira hangu but no inini yake kuwekidei. Zvamunoti zvihombe kwandiri zvidiki. Okay, so maduties angu vari kutadza kuita sei, vari kudi izvo, vari kugona nezvo vasiri kugona. So that kana ndakutirana wandai nyazozoti munhu wangu ari kuda special care yakadai so okay. Inini chandini chingona ndechoti vaperekedze kwavari kuda kuita zvese zvavari kuda kuita hembe dzavo. Uchivawachira uchivaipfekedza inini handisi kuzvikwanisa. Havasi kutogona futi kupfeka zvekare. Havasi kuona mbuza rokugona kupfeka trousers zepi yakaenda kusero. Handisi kuziva kuti vaita mwana mudiki. Achada kupfekedzwa munhera. Matadzoka kuita mudiki. Imi muchiisa zipi kuseri? Chokwadi maitinda. Inini ndaikunda kuita zvekumbotsvaga mari. Okay. Saka time yekutowanika panapa ndicha. I understand. And also situation ndapindana nayo. Okay. Alright, okay. I know, don't worry my sister, right? Zvinonaka, zvinowanika muupenyu. Masalaries atakawirana ndiwayo over the phone and I think my details akawanda mamatondoudza zvinhu which I like. Yeah. Okay, so ndokumbirawo kuti I'm sorry. Excuse me. Repentire. Memenyarara nyaya dzamusi kuti tinobvunza tichinzwa here. Saka titanga kuziva kuti Okay, ndandichiflya so hazvinachiflya unoita imi kuti unombochinja. Yeah. Smart, you are smart, very smart. Yeah. So ndandichikumbira kuti musainewo apa agreement yedu yokuti ndichange ndichishanda panapa for how long imi ndimunoziva. Mukuda long term here kana short term. Short term yako inenge yakareba sei? Short term yangu inenge inenge iri 6 months chete. So imi makanzi kuti zvizoita mukuda nguva yakareba sei? Abati. Inini zvangu manje hazvina specific time. Nekuti vaingoti madoctors akangoti ndofana kuramba ndichienda kureview. Inini I think long term. okay. Long term yako yakareba sei? Chero ukagara 10 years pano. Long term yangu 3 years. Oh, yes. So chinenge chizongoadjust from salaries depending nekuti rate dzekunze dzinenge dzakamira sei. Yeah, 10 years handizokwanisa kusvika kunyanya kuti maservice angu inini anodiwa kwakawanda. Michelle the caregiver. Aina logo rako ndarifarira. Really? Zviri professional. Amadzidai mai muchiona muri kuona zvandiri kuona. Ukaona iwewe kawo ndatoona. Aiwa, sainai nekuti kusainira pasi kwakangonakira kuti kukanakira chinhu wani. Inini wacho ndinogona kufuma nhasi ndakati handichani basa. Ndaofwa inini ndowanzo ofwa hangu mari hombe. Ndaofwa kumwe. Ndaenda.
ndokandati mai vaivereka ndichivasiya nekuti mari yavo ndambotya nditi so Muchasiya, apa ndinenge ndisisasiye uye imi mune musingatenderwe ngoti nhasi mungoti mishi chisiyai basa ndinenge ndichikwanisa kungosiya basa chete 3 years idzaiita sei zvese zvamunenge masaina aiva ndasaina. alright so hamina kuti manzwisise yenyu agreement yedu kuti ikufamba sei Saka ili copy 1 ndo rarangu. Tinokwanisa kufotokopi. Apa irori tinounza ndichari fotokopa zvawo. Uzondipa. Ndokupai mugaro nekopi renyu kuroti tangoita chisungo chedu. Aiwa. Toti ndichakayaka pano for 3 years. Ndichikushandirai. Ndichida take off baba vedu vasikudzwa zvakanaka. Ndinoti kana paine chimwe chamukade kuita Aiwa kana chatakutoda kuti chocho totanga nhasi. Okay. Nonga mangona kuti ndavenda kugadzira. Aiwa pana. Usually kana ndichanda kumdzimba dzevanhu andipfeke hembe. Uniform yako iri nice. Iri nice, very smart, very clean. You like it? And I like it. Okay, thank you. Well dressed, you are on point. Thank you. Baba, how is everything? Everything is okay. Yeah, are you adjusting to your situation now? Yeah, I'm adjusting. Kana matoya kudai mimi professional kunenge makubatsira kuzi unongowa stress, unongoza zvinenge zvakaoma kuti semana anenge akazvarwa uchizvionera. Uchizviitira zvinhu zvako wega nemaoko ako. Yes, kuzongotanga nhasi kuti uchatoone something else. Kana kurara hope chaizoomborari, kufunga kuti wakomana upenyu hwangu uchaita sei, wakutotadirwa munhu anenge achikubatsira kudai. Zvinogoda kuti ufambe kuti uite zvimwe zvinoda kuti wakutotadza kuita. Aiwa, no, it's okay. Zvinoita zvakanaka baba, ndichange ndichikubatsirai nema-counseling sessions. Ndinoitisa kuti ma-counseling sessions. Totendi. Yes, so because tosangana nevanhu vakawanda. It's not easy ngoti munhu angonzi nhasi haachaona. Akakura achiona. Vanozvinzwisisa. Yes, and especially futi munhu watanga kusarurwa chaiko. Kana nevanhu vari pedyo. Munhu ari pedyo newe chaiga. Anokurwa nemagokora. So izvozvo zvinoitika asi mhuri yenyu yakasvora zvakanaka here ikwenyu? Ndakanga ndati kuti ndingomhanya ndaudza veukama hazvibude pamwe ndinogona kubva ndangoita right. Saka ngoti kuita ndimbozvipaka nguva mbichana. Ndimbotanga ndaudza mudzimai toona kuti tingaronge zvipi. Basa kataiwa zvinogona kuita. Okay, makasiyira kuna madam. Saka madam muchazongodecide kuti muvapira wose aiwa ndichange ndichikubatsirai kuti nenzira dzacho dzekuti munge muchiita izvozvo. So thank you. I don't know kuti ndichange ndichirara pai. Maybe I can unpack my stuff and then ndomboisa water. Aiwa imba yakakura marooms unogona kugusa kuti chero yakuda pandichida iri padhuze ne na baba. Nebedroom. Okay, munenge muchiri kurara mese, munotorara mese. Kuti hamukwanisa kuzovamukira usiku and stuff like that. I think ndikutofunga kuvamuvha. Vene yavo room yekuti unokwanisa kungopinda anytime yawawo yavanenge vakudedza. It sounds good. Handiti babati? Yeah, it's a good idea. Zvinozobuda here nemaiti. Cheta kuti tinrega tingova bit by bit, step by step. It's okay. Zvinotambira zvinenge zvakuda musarudzi izvozvo. Zvichifamba zvakanaka chete. Chatoda kuti zvifambe zvakanaka. Aiwa, it's okay. Regai hangu ndimotiratidze pekurongedzera nekirimi yangu. Sorry, handina kuzobvunza vanoitwani? Babadi. Babadi. Okay, alright. Ndinowanzofarira hangu dedza nditi Mr. Minki. Rako ndoratisa chitaudzwa ndafunga tizida rekambani. Michelle ndozita. Ndine kambani yangu. Uchakura kapekera. Okay. Babadi itugu yake ndinoratidze peku. Alright. Okay. Follow me. Okay. No, kuzingukupisa. Kuzingukupisa wena.